Chamunofanira kuziva ndechekuti icho nyika ino iyi yeZimbabwe haisi yomunhu mumwe chete. Inyika yemuNdebele, inyika yemuKaranga, inyika yemuShona, inyika yemuNdau, inyika yemuChangani, inyika yemuVenda, inyika yemuSutu, inyika yemuNdebele, inyika yemuZezuru, inyika yemuVitori, inyika yemuKorekore, inyika yemuToko, inyika yemaTonga, inyika all types of languages dziri munyika. And haisi nyika yemunhu mumwe chete. Mangwana kunotongwa nevaNdebele, mangwana kunotongwa nevaShona, mangwana kunotongwa nevamanyika, mangwana kunotongwa nevaNdau, mangwana kunotongwa nemachangani. Even tikatarisa vakatanga nezvematongerwo enyika, although vangomo ndivo vakatanga kuumba zvematongerwo enyika. Hazvinei nemarudzi zvekutungamira nyika nazvekutonga nyika nazvekumira nenyika, no. Tikatarisa the second people vakaumba futi rimwe bato vaibva kuMandau, Manicaland, Vanda Banning Stole vachiumba Zanna Forces, vakaguma varaswa futi nembavha idzodzidzi. Saka nyaya yandiri kuedza kutsanangura panapa ndeyekuti iko zvino tina vice president waMohati vanobva pamavenda muvenda waMohati, vanobva paBedbridge apa family yeBedbridge kuchichi waMohati. Ngatidananei sevana veZimbabwe. Pane kamwe kashoko kanoda kubuda kachiita sokunge kanoti isu tiri maShona toita zvedu tega, isu tiri maNdebele toita zvedu tega, itai zvenyu mega maShona ikoko, itai zvenyu mega manyika ikoko, matonga ikoko, makorekore ikoko. Nyika haiumbwi nenzira idzodzo nokuti maShona vakaumba bato, maNdebele vanobva vamutsaurawo bato, maShona vakaronga izvi, maNdebele vanobva varonga izvi, maNdebele vakaronga izvi, maShona varonga izvi, makorekore varonga izvi, manyika varonga izvi. Nyika ndedu tese. Vari kukanganisa havasi ruzhinji, havasi macitizens. Tiri kuitiswa nemaleaders, ndiwo ari kutikanganisa magariro nemararamiro. MaMP atinotovhotera tichitofungidzira kuti isusu vari kutedzera zvido zvevanhu, ndivo vari kuzoenda kunotitengesa nekutipandukira nekutedzera zvido zvemari nekutsvaga mari nepolitics. MaMP atinenge tatoisa isu tichiti tiri kugadzisa nyika, mangwana vanofuma kutipandukira futi makanzelas. Saka zvakuda kuongorora vanhu vatineisa muzvigaro. Hazvidi kunyanya kubva taperera zvavada kuongorora. Mapresident atinoisa isusu pakuda kugadziswa nyaya yemutemo. Nyika yedu haina mutemo panyaya yemapresident, nokuti president haufaniri kuva nemasimba akanyanyisa. Ipa panofanira kuti pagadziriswe ipapo. Kana tazogara vana nababa Chiwenga vanofanira kusiya vatigadzirisira zvinhu izvozvo, vana baba Chamisa, vana nababa Nengirikini, Geza navamwe vakasiyana siyana vatisingapedzi nemazita. Utungamiriri hwenyika hunofanira kusiya wagadzirisa bumbiro remutemo rakanaka kuti nyika irege kusara ichiita mamvemve kubvaruka bvaruka. Unoona zvaakuita vana Mnangagwa izvo, Mugabe wakazviita wanga wakurambira futi pachigaro. Mnangagwa wapinda pachigaro wakatosapurwa nana baba Chiwenga ivava, vachitofungidzira kuti vari kuisa munhu kwaye. Onai zvaakuita iko zvino, waakurambira pachigaro. Handizi kuti mutemo wacho ndeupi unopa president masimba anodarika nyika, nekuti kune dzimwe nyika president unokondorwa nesenate, unokondorwa neparliament, unokondorwa nenengirikini. Even maMP anofanira kuita vote of confidence. Nengirikini anofanira step down through parliament, through masenators, through what. But iko zvinezvi zviroratidza kuti parliament haina kana simba pamusoro paMnangagwa. Machief haana kana simba, masabhuku haana simba, manengirikini machurches haana kana simba. Makanzwa vakuru veRoma vakaenda vachizama kuda kutaura naye, vanobva vabuda kutokatunwa vakutonyombiwa. Vanzwa vana nanengiri vana payani vana tongogara vakutaura matoti zvavo pamusoro penyaya yenengirikini yemachiefs. Zvavanobva vatotaura hakuna kana munhu une simba manje pamusoro paMnangagwa iko zvino. Kana mauto chaiwo haana kana pava pari zvinezvi. Vakawikinwa, vakabatwa mapatsi ese, kuwikinwa tsinga dzinodhonza dzese. Mapurisa, masoja vakabatwa tsinga dzese, hapana kana chine pava. Saka ingava nyika here yekuti president unoita zvaunoda iye oga, unodeclare oga, which means kana maelection acho hapana. Zvakangofanana kuti nyika iri kungotongwa pa nemunhu wani nemutemo nekuda kwemunhu wani or one party state. Saka zvinhu izvozvo ndozvatiri kuti ngatigadzirisei mutemo. Zvinonakira munhu wese, mapato ese.
mai manje anaya hapana bato risiri kuchema ngatirege kukandirana nyoka mningikeni vanhu vari kuchema mai manje anaya uzani kwacho kuri kuchemwa kuri kuzhambwa vamwe vanhu vari kuvhimwa usiku nemasikati uzani ikoko the same neopposition party saka tese tiri mhandu pari zvinezvi kuna Mnangagwa mazanu PF members maopposition members ngatiregei kutukana kurwa mumagurupu ndiri vamwe vanhu ngatibatanei kuti tikunde nekuti tikatanga kurwisana tikatanga kuengana ka hatigone kubata mhuka iyi kuirwisa yatiikundiba saka pari zvinezvi imimi wezanu PF munoziva tsinga dzese dzaishandiswa nezanu kumarural areas ndimi kurudzirai vanhu ikoko tichibatsiranawo isusu veopposition tichikurudzirawo vanhu mumatowns mumalokesheni nemune dzimwe nzvimbo nekunze kwenyika imimi wezanu PF vanoziva maMPs anga ari kuzanu PF maMPs akadzingwa nana Mnangagwa masenata macancelors nemaMPs akadzingwa eopposition party macancelors nevese vakadzingwa mubato rezanu PF tinokumbirisa zvikuru tiri vana venyika imwe chete navabereki vari mumamisha ndimi munoziva tsinga dzanga dzichishandiswa nezanu PF ende ndimi munoziva mawiriro ari kuita zanu PF ikoko saka panguva ino yatiri inei hapasi kuda vatengesi hapasi kuda vapanduki paroda kuti tisunge dzisimbe tisamhanyira zvokudya ngatimboshandai nyika kana yanaka tese tinongodya hapana vanhu asingatye ngatigadzirisei chimiro chenyika saka vezanu vane pavanoparata vachishanda veopposition vane pavanoparata vachishanda handiti muri kupaona pasingagone kusvikwa nevanhu vezanu PF nekuti pane vanhu vanogona kukondorwa nezanu pane vanhu vanogona kukondorwa neopposition asi pari zvino izvi vanhu vese pari zvino izvi vanofanira kuti vange vachimboteerera zviri kutaurwa navachiwenga zviri kutaurwa navageza zviri kutaurwa nana nyoka yemabhunu zviri kutaurwa nana baba chinogurei zviri kutaurwa nana baba chipeneti nanani navasikana vese nevakomana vese vanhu vanofanira kunge vachizviteerera timbomira zvokuti ndaudzwa nani ndevezanu PF anditeerere izvozvo ngatimbomira izvozvo pfungwa dzechidondo izvo ngatimbodzichidofu ngatidzisiyei politics kana vanhu muchiziva uri munhu anoziva politics chaizvo chaizvo politics hadzisi dzokuti tinenge tichiteera munhu tinoteera zita rerusununguko kana iri opposition party tinenge tichiteera mutungamiriri unodiwa navanhu mutungamiriri unorespekta vanhu kana uri muzanu PF ndizvozvo kana uri bato ripi ndizvozvo saka kana opposition chaiyo chaizvo zvakangofanana neopposition wachamisa vakarasa vanhu vane kodzero yekudhamba vachamisa yekuvarasa hazvinzi mandirasirei kana kuti mazodini kwete kana zanu PF mutungamiriri wezanu kana achinge atanga kurasa vanhu kutungurudza vanhu bata vanhu zvisirizvo zanu PF pachezvayo ine kodzero yekutaura kuti aiwa shamwari chimbobva noti kuti vachamisa kana vanzi navanhu chibvai voti makundibvisa ina zviti yatova hondo nevanhu waMnangagwa kana vanzi chibvai yatova hondo nevanhu inyika here manje iyoyo haisi nyika kwete vanhu vanoteera mutungamiriri maringe neunhu hwake nebehaviour yake nezvaanenge achiita saka ndinoda kuedza kutsanangura shona yekuti handina kuti vatungamiriri vakaipa asi Mnangagwa vakashata zvachose ndava kune vanhu vanga vasingagutsikani kuti Mnangagwa akashata vanga vari kuopposition but kune vanhu vanga vasingagutsikani kuti Mnangagwa wakashata vanga vari kuzanu PF vamwe vaitotiza kuopposition party vachinojoina kuzanu unana Mnangagwa vachimira nana Mnangagwa vachitribe vachitengwa nana Mnangagwa iko zvine zvine mamene situation yapo inei hamene kuti pfungwa dzavo dziri kushanda sei vamwe vaitiza kuzanu PF vachienda kuopposition zvaingosiyana siyana saka pari zvinezvi isusu tiri kukumbirisa zvikuru kuti vana veZimbabwe ngatichimirai zvokukandana mapfumo zvokurwisana zvokutukana ngatichibatsiranai kuronga mazano nematracti nemazano nenjere ngatichibatanai tichiita chinhu chimwe chete watungamiriri vari kuronga vari pamwe chete vanhu vatungamiriri vari kuzvidzana munoziva zvazvinoita ndezvekuti umwe unototi kwai ndichada kunzwa chiwenga wacho kuti ari kuti kudii wachiwenga pari zvinezvika kune this and that anokonzera kuti vachiwenga varambe vakanyarara but musafungidzwa kuti vacharamba vakanyarara kusvikira amen vachiwenga vane nguva yavachasvika pakubuda pachena kutaura mai manje anaya vakaiswa pakona yekuti nanhasi unoika vakada kukurumidza kuvhomoka demonstration inotadza kufamba zvakanaka handi muri kuzviona kunyange vachamisa vakada kukurumidza kuvhomoka maningi demonstration inotadza kufamba zvakanaka taakuchema vachamisa kana taakuchema vachiwenga kana kuti vachiwenga wavharirwa mujeri kana kuti vachamisa vamujeri hati muri kupaona shona yacho saka isusu pari zvinezvi hatidi kuti nyika izive zviri kufunga vachamisa kana kuti nyika izive zviri kufunga vachiwenga kana kuti zviri kufungwa nemamwe maleaders
tisingaverenge mapuppets leaders aya. Tiri kutaura maleaders chaivo ari kuona chimiro chenyika, vanoshinga kugadzisa nyika. Handi muri kupaona vachiwenga havana kana dambudziko ravakamboita vaya muupenyu rokuti ngati vakaita dambudziko rokungotora Mnangagwa kumuisa pachigaro opedza akuaruma akuatuka. Vanhu vanosapota Mnangagwa vanomboziva kuti Mnangagwa akadzoswa naChiwenga kuti auye atonge nyika. Dai Chiwenga anga asina kudzosa Mnangagwa pakutonga, manga muchizoitira ED huchi kupi? Vanhu tisangosapota kwatisi politics dzatisingazivi kuti ngotaura vatisina kuswera. Chiwenga ndiye munhu akaita kuti Mnangagwa akanga adzingwa Mnangagwa wena Mugabe. Ukatiza ukaenda kunopotera ukagara ukatiza nemuMozambique border jumbo. Chiwenga haana dambudziko raakaita. Chiwenga unotofanira kunge uri munhu wekuti nanhasi Mnangagwa waifanira kunge uchirespecta Chiwenga. But waruza mabreki, washaya hunhu Mnangagwa. Washaya hunhu, watundira mutsime. Ndo dambudziko raitika iroro. Saka pari zvino izvi varume vezanu PF nana mai nana sisi kumaruzevha kumapurazi ndini baba vachino gurei ndiri kutaura. Vari diaspora varume vezanu PF ngatimbomirai zvokukandana miseve nemapfumo zvokukatana zvokutakana. Politics ndo dzadzinoita, tinomborumana tichikuwadzana tichiita sei. Asi it's a politics, it's a dead game. But kana pane zvimwe zvinhu zvokuti tikaramba tichingoti dead game tichingoita zvinhu zvinokonzeresa nyonga munyika, tinopa mukana muwengi vana Mnangagwa waya vanenge vachitoita simba vachitogena zvakakurisa chaizvo. Vanenge vachitongotenga vanhu vachidya vachiguta vachibhadhara vanhu mari vachiramba vari mupawa. Isu tichingoti complaina kuti Mnangagwa atadza kutonga. But still wana Mnangagwa wacho vachitoenda mberi nekutonga. Ati muri kupaona. Saka mai manje ana hondo yatinayo vabereki. Vanhu vezanu PF vari muZimbabwe vari kudhuze nekumabhodha uko ngavabatane nevanhu veopposition vese tivhare Bridge border. Vanhu vari kunana Mukumbura unana Forbes, vari kunana Machipanda Nyamapanda, vari kunana Plumtree, Mazanu, maopposition, vari kunana Ningirikini uko Chirundu. Ndizvozvo zvese izvozvo. Kunyangwe Mazanu PF mukaona vanhu vachironga kumamisha ikoko kuda kupinda mabhazi mumaruzevha imomo, udzai vanhu chokwadi, tumirai mashoko afambe nenhamba yebhazi nebhazi racho, fambisai information kuti Mazanu PF ari kufamba kudai kunoko ari kuronga zvakati. Torai mavhidhiyo, nyorai mazita evanhu vacho, kurumidzai kuudza vanhu information yerori yacho inenge yakatakura mathags iwaya vanenge vane mupini nemapfumo nenhenge vanenge vachitumwa vachiwa kuti vakomana macitizens Mazanu PF maopposition vagarire vanhu ivavo ambush. Saka vanhu vezanuka ndimuri kwaMutoko, ndimuri kumudzi kuDarwe, ndimuri kuKaroi, ndimuri kuMagonje, Shamva, Bhindura, ndimuri kuBulawayo, Matabeleland, Gwanda, Cholocho, ndimuri kunana kwese kupikuku, kunana Mguzani, Guzini, wati kunana Masvingo, kunana Mutare. Ndimi muri munzvimbo dzakasiyana na Goromonzi Mesonga na Airport Norton na Chikupi kwesonga. Ngatibatsirane na Bhindura Mazoe Mesonga. Mazanu PF ngatibatanei. Tisawenganiswa nevanhu vari kuda kudya vachiguta, vari kuda kuparadza upfumi hwenyika. Ngatibatanei, tiri vana vomunhu mumwe chete. Hazvina basa kuti takasiyana bato, hazvina basa ndezvepolitics izvozvo. But kana nyika yakuda kugadziriswa vanhu vanogara pamwe chete, voronga zvinhu vari pamwe chete. So ngatiregei kuti Vachiwenga vakashata, Vageza vakashata, Vachamisa vakashata, ngatimbosiyanai nazvo. Ngatitungamirirwei. Vachiwenga ndi leader, ngavatitungamirire. Vageza ndi leader, ngavatitungamirire. Vachamisa ndi leader, ngavatitungamirire. Chatoda ndechekuti tibudise mhandu idzi, tochigara pasi togadzisa nyaya yenyika, kuti nyaya yenyika yafambiswa sei. Saka ndiri baba Chinogure ndiri kutaura. Ndinokumbirisa zvikuru kuti kumamisha uku ngatiregei kuita ngatitarisei kuona kuti uyu shuwa anga ari muZanu PF but ari kutorwadziona zviri kuitwa naMnangagwa. Uyu shuwa anga ari muopposition but ari kutorwadziona zviri kuitwa naMnangagwa. Saka ngatiregei kurwisana. Nyanya vakomana vechiwindi vada kuwana nguva yekugara navo pasi, ndivo vanomhanyirwa nana Mnangagwa vopuwa tumari nezvidoro. Vakomana vekumakorokoza uko pada kuti pagarwe pasi paonekwe, nekuti mai manje tikada kuti tiite zvokumhanyisana ka tichirwisana tichitukana tichiita seika, nyonga haigoni kugadzisa chinhu vabereki. Nyonga haiumbe chinhu kwana Mutoko uko. Ngatibatanei, ngatimirei pamwe chete kunyangwe nevanhu vezanu PF wacho. Kunyangwe vaitirova, kunyangwe veopposition vacho vaitirova, kunyangwe pano vanhu veopposition vakambotirwisa, no zvinowanikwa it's a politics. But pari zvino ngatibatanei semhuri yeZimbabwe. Hakuna munhu usingazivi imba yake yebato rake. Hakuna munhu usingazivi president mukuru mutungamiriri wake. But pari zvino ngatimirei tiri chinhu chimwe chete. Tizive maenemies mukati medu, nokuti tikawengana navamwe vanhu vezanu PF wacho hatizoziva kuti maenemies ndeapi.
tikaoengana nevamwe vanhu veopposition party wacho hatizozivi kuti maopposition ndewapi. Saka weopposition party vanogona kutiudza kuti uienemy, wezanu wacho vanogona kutiudza kuti uienemy. Saka ngatibatanei. ZAPU yaibva kumatebeleland warume, ZANU yaibva kumashonaland, but vachirwa vamwe vachibva kumozambique vamwe vachibva kuzambia, but vanhu avairwa vaine shoko rimwe chete nekubatana, vaimira nechinhu chimwe chete vanhu ivava vese. Saka ndiri kukumbisa zvikuru kuti mhando yatiri kurwa naye isusu ndiMunangagwa nemaministers ake netimu rake, kwete kuti tiri kurwa nemazanu PF members, tiri kurwa nana baba Chiwenga nana baba Geza. Mawo veteran aya ndio maleaders edu, ngatiwarespectei kwavari kwese kumaruzevha kwana Mutoko uko, kunana Mudzi uko, kunana Uzuma Maramba Pfungwe, kunana Pfungwe kwesoko, kunana Murewa meso, nemunana Darwin meso, nemunana Mutare Chipinge Bulawayo kwesoko, nana Karoi. Mawo veteran ngatiwarespectei, ngatirege kushora mawo veti kupinza mawo veti panyaya dzokushata kwa Munangagwa. Pana Mujipa nana Chimbwido. Ndinokutendai mazvita. Ndi baba vaChinogurei Die Hard. Aiwa muhondo tirimo, aiwa musango tirimo. Tirimo musango baba Die Hard varimo musango. Baba Chinogurei aiwa varimo musango. Aiwa ini ndotozorora kana nyika yaita zvakanaka. Shungu yangu ndeyekuti nyika iite zvakanaka. Ndinokutendai mese vana veZimbabwe. Kune vachafambisa audio iyoyi, ngatibatanei, ngatisiyei zvokurwa, ngatimbokanda mapfumo pasi. Asi kana tachiona mathugs ari kutumwa nana Munangagwa aya, tese ngatibatsirane kurwisa mathugs iwayo. ZANU people, opposition people, tiri vana venyika imwe chete, tiri chinhu chimwe chete. Mandevere, Mashona, Mazezuru, Matonga, Makalanga, what. Tiri vanhu vamwe chete, ngatibatanei. Hakuna vanhu vasina kuurayirwa vanhu kumatebeleland, kwakaurayiwa vanhu kune politics, kumashona kwakaurayiwa vanhu nepolitics, muHarare kupi Bulawayo kupi Mutare Chipinge what. Hakuna vanhu vasiri kushungurudzwa nemaprison ari kutungamirwa nana Ningi nana Ziyambi nana Kazembe awo nana Mutsvangu nana Chinamasa. Muona kuti zvinezvi judiciary yafa. Hakuna ndezvenhema kwati kwai kune judiciary ipi. Dhiri rinotambwa kuya kuyarere judiciary kumakotso. Education yafa, health yafa. Polisi chaiyo kuya that date of game. Ningini. Kuami chaiko vari kungopaka vana vavo, kupaka vana vavo. Kupolisi vari kupaka vana vavo muzvigaro zvepamusoro. Mugovernment macho mukanyasa secha mukagugula munonyatsona kuti vana vevanhu ivava ndio vakazara muzvigaro zvizhinji zvepamusoro mugovernment. Vana baba vari maminister, vari mapresident. Kumamines ndio vakabata, kuland ndio vakabata. Makambani chavari kugadzira maroads muZimbabwe ndeavo pachezvo self mari ringodzoka chitendera mhomwe dzavo. Saka ngatibatsanei vana veZimbabwe. Shuwa zvinoita here kuti Mpofu family yakazara muZANU PF, kuzara unotoona vana Mpofu family vakawanda zvokusvika kuma10. Navakadzi navarume navakadzi navana. Wana Mutsvangwa family navakadzi navana navarume navana baba. Vana Ziyambi navana navakadzi. Wana Ningirikini wana Kazembe navakadzi navana. How many family of Kazembe ivari muhurumende? How many family of Ningirikini Ziyambi vari mugovernment? How many family of Mangwana people vari mugovernment? How many family of Mutsvangwa, mukadzi nemurume wese? Family of Ningirikini Chinamasa, family of Obedo Mpofu, family of Ngube. How many people? Family of Moyo mugovernment. Zvingaita here varume kuti munhu mumwe chete unenge uri ndiye minister, uri ndiye futi MP kuprovince kwaanobva, mubato make futi une position irimo, ndi businessman ane price hob futi. Vana vake varimo mugovernment, mukadzi wake arimo mugovernment. Mari yese iri kungoenda kumafamily vamwe chete. Ndo zvatiri kuti nyika yakongoredzwa nemambavha. How many family yaMunangagwa iri mugovernment? Vakadzi navana vevakadzi, varoora, vana tezvara vari mugovernment muZANU PF munenge imomo. Ndo zvinhu zvatiri kutaura izvozvo. Hatisi kuwenga ZANU, hatisi kuwenga opposition, hatisi kuwenga vana veZimbabwe. Tiri kuvenga utungamiriri huri kushandiswa neZANU, utungamiriri huri kufamba neZANU pari zvino izvi. Utungamiriri hwakakepicha ZANU, utungamiriri hwakakepicha nyika. Uri muZANU ndo watiri kuwenga. Ukaona kuti matare iwo anongomirira kungoshungurudza vanhu vanopikisa chete, kana majournalist angotaura chete zvakaipa pamusoro peZANU, angotaura chete chokwadi wozosungwa. Vageza kungotaura chete chokwadi chavakataura chete, vakutotsvagwa nefuti. Vachiwenga vatova pakona.
imbavhaidzi tiri kutaura chokwadi imbavhaidzi ngadzidzumwe dzibve. Tine mamwe machairman ezanu pf akakushungurudzai vanhu vezanu imimi mune machairman ezanu mamwe akatoba zvinhu zvamunotoziva, macancelors, mamps, maministers. Ngatigadzisei nyika tidzoke paground kunomira nevanhu ivavo, tinofesana nevanhu ivavo. Unoziva kuti dzimwe nzvimbo machifi mamwe ari munzvimbo dzaari harusi rudzi rwemachifi avasina mufanango vachitonga but through zanu pf. Masabhuku mamwe ari munzvimbo idzi asi vanofananga ari masabhuku but zanu pf. Saka tinosvika kupi tichitongwa nembavha, tichitongwa nevanhu vasiriwo. Ngatirwirei rusununguko wavabereki. Nyika inofanira kuva nemareforms. Inoti kuti president unoita simba riri above zvinhu zvese, haukontroleki, haudzoreki, hautsuriki. Vana vamwe vazadzwa kumagenerals uko, vamwe vazadzwa kuchiko kune zvekushanya kwenyika, zvekushanyirwa kwenyika, vamwe vazadzwa kupiko, vamwe vazadzwa kupi. Vana vanavo Bhetikova vakazara kuna Zeki kwese, vana Muhadhi pazeki, Zeki yonzi iri independent pakudii. Izvo zvitungamirwa nevana Mupofu naNanegrini naMuhadhi nemahura avo ana Chigumba. Ngatibatsiranei ndokutendai masvita. Ndibaba vachinogurei. Musashishidzirwa vabereki kumaruzevha, musashishidzirwa vabereki